Chegutu ndepapi chaipo. Kunonzi iko ku9 aso kunonzi kunyabangwe. Nyabangwe Chegutu Nyabangwe machinzwa Chegutu Nyabangwe. Nzvimbo iyi andiri kutaura iyi yakamboitika zvakare nzvimbo yakamboitika nyaya yekutsva kwedzimba. Okay. But izvezvi ndichiri kuChegutu ikoko hakusi kuNyabangwe kuri kutsva dzimba izvezvi paprazi panonzi paBit. Ndo pane dambudziko izvo mukoma KB kana ndisingakakanise pandakapedzesera ndine 4 days panga patsva imba dzinokona kuita idzo 11 dziri kungofuta moto kwaita tumoto tokuti kwanzizo munoona hutsi mumba aiwa ngandu dzichitotsva izvezvi vari kwaBit kusanganisira kuNyabangwe panyaya ndiri kutaura ngatifambidzane izvezvi kuti kusora zuro dzanga dziri imba 11 kuti nhasi dzaangana ende ukatanga uchadzimiki wakutofuta. Baba Isabel, moto uri kubva pai? Hapana ari kuziva kuti moto uri kubva papi. Dzimba idzi pa iprasi. Ikomboni. Yeah. Fire brigade yakasedzwa. Iyo apasai pachizwa fire brigade. Ende iwo vangoshtaura nyaya yekuti dai tawana mubatsiri. Nekuti dzimba idzi imba diki tumahati twetwa. Tokungoti kakangoti moto bang. Through 10 minutes apaisina imba yapera. Property yese iri mumba. Zvinenge zviri mumba imomo zvatakwa. Kuva dii kutaura even nevakuru venzvimbo. Fire brigade yegarire padhuze. Mukoma Kevin, ndofunga tichataura nemwe munhu tikakwanisa kuti titaure kana kubata mumwe mukuru aripo apinde pamhepo. Akwanise kutaura iye kuti nemhaka yeyi vasiri kuenda kana kufire brigade kuti imba dzapera kutsva dziri panzvimbo. Zvakamboitika zvakare kubhindura. Matsviro aita dzimba dzekubhindura ndo matsviro ari kuita dzimba dziri paplazi paBit. Vari kufunga here kuti pane chiripo chiri kukonzera kuti dzimba dzitsve? Ndo zvavari kufungira. Vakutofunga vakambotanga chifungo pane munhu ari kuganga ari kupisa dzimba kana kuti iko zvinozofunga kuti pamwe chivanhu pane munhu ane mishonga iri kuitika zvinhu izvi. But dzimba dzachona ikatsva pana panhasi kusora mangwana kuna kujamba yoenda pamwe. Mangwana yodzoka pa next pake muziva kutanga dzichingotsva zvakasiyana. Pane dzimba 2 panotsva dzimba 1. Pane dzimba 2 dzimwe nguva pachita dzimba 2. Asi iri nzvimbo imwe chete komboni imwe chete panonzi paBit. 0713938538 manzwa chepaChegutu right Nyabangwe. Yes. Tibatsirei vatereri munoti kudiniko? Baba Isabel kana zvisati zvasvika mumhuri mako kana zvisati zvakubata unofunga kuti zvinhu zvazviko. Vanhu vashupika. Vanhu vanetseka. Hai. Okay, rega tizonzwa patingabate hane. Parliament inofanaka kupindura nyaya iyi nokuda kwekuti anti-parliament ndiyo inoenda munzvimbo ichinzwa kuti mutemo wakadai uda kugadzirwa poitwa zvinoitwa wozodzokera wozoita sei wozodraft wozoenda kuna president wozosaina. Tingabati ani kuitira kuti tinzwe kuti zvinogoneka here kunyaya idzi dzevarume. Izvezvi chakanakira nepfenyuro taura kwamuri kuita izvezvi vari kutozinzwa vanotoziva kuti munhu anofanira kubatwa ndianika vanogona kutotibata pana kuti tangirai kwakati ndo vanoziva izvi. Izvezvi titori nenyaya yemurume asiri kusvika pamba pake mushure mekurwara kwemwana akazvitakura asungirwa pana paruwa apa mwana asungirwa kudaro izvo baba ndo vari kushusha mwana asungirwa pamba pakunetsa mwana kuti aende kunopona nhumbu inongorwadza iko zvinozva kutopinda kwanza kutopinda kana mu11 month. Vaenda kunobatsirwa mukadzi ndiye ashevedza mubatsiri pamba murume ari kubaza amene kuti murume azviziva sei kubaza kuti kumba kwauya munhu kudhiraivha motokari kuyepamba kuti apinda pano ndiyani achiri kugedhi asati aziva vanhu vari mumba ndiani munhu apinda panapa kozi pane zviri kundiudza kuti pamba panapa pane munhu apinda zvinotaura munhu ngaabuda ari panapa munhu akubudiswa kwakuchikika bhutsu mubatsiri auya pamba ndokubva anzi bhutsu yawandikika iwe uri kuenda kubasa uchienda kubasa uchagara kubasa pamba pako haupinde. Haasi kupinda pamba izvezvi pari kuitika sei? Anzi kusvika wataura kuti wakaitei mwana. So izvozvo mwana abatsirwa here? Mwana atonzi ndizokupa 3 days ndakupa 3 days kana usina zvawataura pamusoro pemwana ini ndichabatsira mwana. Ndabatsira mwana uchabhadhira nini kundirwisa nezvanichabvisa pamwana. Mwana hauna zvauchamuita. Sei murume ari kutadza kupinda pamba pake? Amene chichimweza akasvika kugedha novovora udzokera. Saka ari kukhala kuponi. Akagara mota. Unatikati kuruwa timu rine murume ari kupaka mota pagedhi. Anozopiwa hembe dzekupfeka kuseni
nemukadzi. Tibate ruwa chinenge chakabata chimusi. Apa paruwa apa. Tibate tiudze kuti munoiziva here nyaya. Pane mwana akazvitakura akauya kuzosungirwa angasingagari ipapo nguva yese airatidza kuti kuri ari kumurume but akasungirwa izvezvi. Okay, ruwa tibatei please pa 0713938538 pabodzi na 0789600748. Papa, yes baba. Rega ndingotora mukana kuti kwamutare tichazokubatai. Kwamutare panzvimbo ine mamainapo ine munhu angachipinda pasi vakomana kunochera kumba. Ndobva apinda mukomana pasi vakuda kuti basa rekunochera matombo. Ndobva abatwa kumaziso. Paakanzwa kuti abatwa kumaziso akatonzwa kuti ndabatwa kumaziso but ruoko rwandibata Arusire munhu. Ndere kamwana kadiki. Kacheche kandibata aka. Ndobva abuda. Ndobva aenda kucheche. Akati ndozvaitika zvikanzi pakaipa pamaini po pana akabata kudai so ndobva adzoka. Ndobva audzamuridzo zvikanzi wakangwarisa. Waenderei kucheche. Pakangodzi wakangwarisa. Vanhu vakunopinda mukati vakusangana negudo. Kana makaona pachannel andazoitaura katsoko kaikaya kari pasi kari mugoti kapesaka kari kachingobata matombo amuna kana chikafu but kari ngobata matombo vanhu vachiri kuchera here. Aiwa ndara lopinda mama mune mukomana. Ndara lopinda mune mukomana. Tiri kuda kagoridhe senyika kaisi. But kari kubata kari mukati. Maredu ezigi inobhekwa negoridhe. Inobhekwa negoridhe karimo kari kubata pa izvozvo. But akatozoudzwa kuchichi kuti enda unoudza vanhu vese vari papo kuti asangana netsoko iri asauraya tsoko iyi. Nokuti mukangouraya tsoko iyi uyu akabatwa kumaziso ari kufa. Amai we kumuridzi wemaini kwanzi akangoudza mukomana kuti wakangwarisa wakaeneri kuchechi but achiri pabasa aripo but hapasi kubuda chinhu. Makomba akatenderedza ipapo yese asi kubuda chinhu. Ya pashata. Izvi zvinoda kumbogezwa, kumbosukwa, kumbowatswa ne-fast clean washing powder. Baba Isabel pane message yabva kukadoma pano. Avaiwe, okay, ndianiko nditawanda Chirema ari pakadoma. Tinotenda kurise kukadoma nhasi Cotton Research Institute weValley rimuka hanzi. Kana ukaitwa uri mutemo wekuti varoyi vabatwe nemhosva yokuroya. Vanhu vanochengeta kumajeri ZPCS vanokwanisire kugara nemuroyi. Unoziva kuti uyu akaroya anditika apedza hama dzake abatwa nemhosva. Atongerwa 5 years. Hanzi kustokisi. So vanhu vanochengeta vasungwa vanokwanisire kuchengeta munhu wanoziva kuti uyu muroyi apedza hama dzake. Mubvunzo kana ukanzi mutemo. Anomuchengeta sei aitoziva kuti uyu aveno anopisa Zimbabwe.